Today tina judge vanoti hanzi ndinongobirira saka tina judge vanenge varipo vachituona tichiita game rekutoona tanga kupedza sadza. Fine, 100 judge vanenge vachiona nhasi. Tikutanga 3 2 1 start. Saka iko totanga. Kunda uzosiyana nini? I don't think uchakurupisa seramu. Abatika kupedza. Sure. Kikimso bati. Mundi verenge kwa rume kantauya. Teta imi. Nemira imi. Raonyembera mu. Pete tona chatemura sasa bor makambara mtamrio. Jona kaira. Kukusiyana nini please? Ulongo tuwine kazote. Ndawa jona kaira ndindabika. Azu. Papa. That's my cabbage. Ashuka iri kupahafu. That's my donut, mama. Tanyama mteja ngwa. Ndurojo. Urojo. Yuna kaira nyama yacho. Ewa kanga. Ndauza ndata. Laura zati nandibirire. Nyama yacho pesa. Kasi murongo pera. Agora ndachigwa mushoma. Kukana vavala maziso zvakagara unotokambura. Bozi nokusiri kuona. Kuwese usiri kukambura. Ini ndinoziva chandakangwara. Ngwara kwako ndiko kundisira muromo mushoma. Ndeuri opposite yacho. Apa zviuvava. Kanyama kari kunaka. Kiki wamboma mvura. Kiki wakuriwe. Serious? Feeling something over. Sadza gomo. Ini nondidzipisa mukada. Muri wangu handichauboni. Ndakudze kuti pana chatemura. Sadza ngarichera kwaenda muriwo. Ndekuti vanyatsoziva. Ndinibatsira kukudla. Kiki zvikunaka here. Ndichiri mupenyu here kiki. Kukusiyana neni please. Zviro nditadza kubvunza kuti uri mupenyu. Ndotamba ndichidya munhu afa. Ana ndichakutembera. Ngazi maisepo muri wangu. Nasichoka nditosika nasi. The total set you free. Kiki. Ayo. I feel like a silent show one. Okay. Kiki. Ayo. Okay. I'm done. Gende. Huh? Apa nongochi nemanangi nesadza mukaro. Kwa kusekechi. Basu. Ndikandimedza papati panga chakavhira. Wakundwe. Papati panga chakavhira. Nasana musuwa wani. Maziso unoponeswa ne. Maziso unoponeswa nekubirira kuku. At least nasipa pana judge board.